pano inini ndoitwa wa province Kashangura anditika vabereki ndauya ndiri kumondorongeza zvine ma bachelor for life andinawo avakomana vaviri ava anditika kune bumbiro idzva varume rauya rekunzi ne vakadzi vafana kurora varume munoti kudiko naro bumbiro idzva iri rakaparurwa munyika medu ndichisira kune ava vane bhibho taurai I'm not going to be able to do it. Yeah, sort of good. Roman. Ronaldo, we are yoga. We want to Welcome to my channel, Sky Actors TV Official. Please subscribe, subscribe! Thank you very much.